Mumastreets esocial media imo mandave kudanwa nezita ramo, handiti? Sekuru venyu, handiti? So munoitika zvakawanda wanda zvatinosangana nazvo, zvinoitika zvimwe zvinotidzidzisa, zvimwe zvinotientertaina, zvimwe zvisina nebasa rese. Asi isusu ibasa redu, kana kuti ibasa rangu sasekuru, kuti zvandaona ndobva ndauya nazvo, ndokuratidzai, ndobva ndakuudzaiwo kuti zvi zviri kuitika. So mufaro wangu ugamuchirai pazuva ranhasi. Kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you, muzukuru, kuti hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video, you will be notified, handiti? Right, vazukuru, nyaya yandiri kuda kutanga nayo kukupai, hanyaya dzacho dzakawanda. So zvauchaita ka, wapedza kuona vhidhiyo rino iri, unobva waona rimwe rinoteera futi, ndo rine nyaya dzachona dzimwe dzese, handiti? Right, apa pandoda kuti ndingotaura pamusoro penyaya yaStunner, handiti? Stunner naOlinda, nyaya yanga ichitinetsa kwewiki rese. Ndokunga ndambokudza kuti wiki rino iri haripere zvakanaka. Zveshuwa, wiki rino iri karapotsa ratadza kunyatsopera zvakanaka because hasati rapera, handiti? So takazotiwo takatandara, tikabva taona, ah, Stunner ari kunzi akatumirwa matsamba ekubva kumaloya, handiti, ekumutsura, kumuudza kuti zvoni achisiyana nezvekutaura pamusoro paOlinda. Right, Stunner akatambidzwawo matsamba ekuti haachasachitaura nezvaOlinda. Ndofunga hazvine zvakabaya, handiti? Zvakabaya because kana pakubuditswa proof ka yekuti mareceipts, Olinda anenge akatya kuti a munhu uyu ane information inenge yakati one day pamusoro pangu, inogona kuzopedza yaenda papublic, yandandisingada kuti inge rinoenda pachi pajekerere. So ha, ndofunga nyaya yaOlinda naStunner yasvika payazopera, handiti? Ehe, kozoti tazoonawo mukoma Shugeta vachitsurwa naStunner kuti aiwaka, iwe uchisiya nenyaya dzangu, nekuti mukoma Shugeta wanga wataurawo kuna Stunner kuti aiwaka, iwe uchiita uchirespectawo munhukadzi. Zvikanzi, a Shugeta, nyarara nyaya yako iyi because haungandigone. Right, zvikanadziva, stay in your lane, Shugeta, stay in your lane because unokuwara nayedzo nyaya idzi. Abva amuudza, zvikanzi, Shugeta ka, wakachemedzwa namai Maka over marabha, wakazviramwa, eh? Hanzi weeks ago ukanyora public notice kuti you were suicidal, suicidal, yeah, you were suicidal, handiti? Now wakutanga naStunner, hakusi kutsvaga pekufira here? Ah, ayaya, ndo zvinoitika mumastreets uku. Shugeta awo azotaurawo zvaataura. Stunner ukabva wadi, akabva ati, aiwa, iwe siyana neni, Shugeta, stay in your lane. Panapa wotazoonawo chipost ichiwo chekuti hanzi, Shugeta, rangarira kumashure uku, unhu ukatanga naStunner ka, unopinda ma1. Zvinhu zvinongoswerawo zvichiitikawo mastreets esocial media, zvatinenge tichida kuti di munge muri munoziva kuti zviri kufamba sei, handiti? Kozoti pane nyaya yagurundoro futi, vazopinda pindawo futi. Gurundoro vane kavhidhio kandoda kuti mukaone, muzvionere, kandai ndiinako kandichaisa pasi apa, handiti? Muzvinzwire Tatelicious achitaura achiti zoni mwana nandiuya mwana wani waTaitani naOlinda. Gurundoro vati zoni, ha, mwana haasi waTaitani, ndewaStunner. Muchazvinzwira mega. So ndoda kungokuudzai kuti musociety tine vanhu vanenge vana Tatelicious, handiti? Vanhu vakadaro kuti they will always put their nose panyaya dzisiri dzavo. Kumaraini kwenyu izvozvo zvandiri kutotaura, wakutotanga tovafunga vanhu vane makuhwa kumaraini kwenyu. Pamba paunotoloja pane mai mwene makuhwa asingaite, nyaya dzisiri dzayo. Kwete mai chete, Tatelicious munhurume, nevamwe ana baba vasingaite. Zvinzwirei mega nyaya iri kutevera. NaUncle Saint Stephen ndichiti much love. Hazi wataita no sekutaurwa kwazvino kutoitwa iye nando nandi ndiwe kwachidema ta zvinhu zvimwe zvinoda kutaurirwa pasi. Rega ndoye padhuze ndisikwatidze musoro, zvinoenda nemhepo. Oh, nandi, Nandi ndiwe kwachidema. Ndatoshamisika ka ndichiti kuina ndani kuzonzi ndiwe kwachideme sei? Zvikanzi uyai nokwirwa kabisira. Taitana achienda kuBulawayo uyo aichinja route oenda kuGreenora. Ee ndimasisi bavai. Ee ndimasisi ba nandi. Ah ndimasisi ba. Saka kana tichiona zvinhu zvakadaro dhuze uyu kurwara kwakaruda kusanganiswa neropa rake. Hamusi kuzviona here? Ah. Anenge achida kusanganiswa neropa rake. Saka isusu ngatichingoitei kuti uyo afambe mushe kuenda kuUK. Visa rake ratobuda. Zvarabuda kudai asikana. Ko vadii kungodzokerana Olinda naStana. Hamuoni Olinda naStana vakadzokerana eka. Dion anoita anyachide Olinda woita vahosi. Hapana chakamboipa. Ndokama kuwa ndinenge ndichida kuuya nawo vanhu vakuda kurara kungoti ngoti ka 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 ka. Ika. E, izvino ndakagara zvangu ndiri kumbobleachwa mbichana mbichana. Ndikubleachwa. Ndikubleachwa. E, ndikubleachwa ndiri mubleaching mode ndichikupai makuwa. Ah, nandi uyu. Nandi, nandi. Ipapa apa pakutozonzi pataurwe nyaya yekunzi uyu Stan akarepa munin'ina waDion. Hanzi hapana kana akamborepwa ipo pai. Shanje dzaOlinda. Kuchanje dzaOlinda chaiyo kutoti mboro iyoyo iyi mboro iyi yakandizvarisa mwana mboro iyi. Nekuti ndakafunga ndikati ah imi muchaziva akachata manje manje naTitan. Nhumbu yemunhu ane beche riri squashed haibate chopasi. Zvikureva kuti pane sperm ranga ratungamira. Sperm rakatungamira.